Mai vakaiswa zvikumwa ndainzwa nchitaurwa naiye chibanda manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotse itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi one baga YouTube. Wayo tikumbobva hedu pashow masvingo amana onezvada masvingo road amana road kunaka kana mazogara road inonaka zvayo iyoyo ayo road kunaka aya masvingo road acha chirungu ndokuti masvingo netara masvingo nekapeta chanaka ndo kuti mugwagwa zvoko semende bhazi rapinda musemende hawi mugwagwa wanaka mana yakasanitize ikamoning time ayo hama svingo roti chacho baba ndakuona munhu akagadzira roti ndira kutaura naye roti yanaka yakaitwa sekamusiya yakagadzirwa roti yakagadzirwa iyoyo